Ini ndakwirira murume wedare. Murume uyo akutengesa stand yemwana. Murume akandipa stand achiti stand ndeyaJD. Ndakazvara naye vana 3, 2 vari pasi. Saka ndobva nditi stand ndeyemwana JD. Ngati alright stand ndakatanga kugobora stand njini ndikabhadhara vanhu ndikabhadhara. Ndokuti ndivake imba. Ndobva azosvika kundishungurudza kumashure. Ndobva ndaenda kumapurisa ndakati murume akundidzinga pamba. Akuti ibva pamba ndatora protection order iri murege. Ekuti ibva pamba. Ndikati ndikana machitana naye makakata ndopedzera ndafa. Inige ndimuve pamba ipapo. Ndotsvaga pamba pekuchengeta pandobhadhara $20. Saka ndafonawo nezuro kuti baba vakatengesa panhu pandakagobora ndichiti ndipe mwana. Atenda. Ndizve kapi pamusoro stendi yakutaura uyu istendi rudzino kuti inini mukadzi wangu wokutanga ndikapuwa stendi nasabu 1996 mukadzi wokutanga mukadzi wangu inini uyu mukadzi ndochi9 uya pastendi ochi9 kudaro handidika stendi iyi yakutaura imaini yandikawana ini ndapuwa stendi nasabu ndabva ndawana panhu pokugara nasabu sabu ari kwere asabu wangu hapo mukadzi wangu inini uyu wokutanga ndiyakawana maini ndabva ndapikisa maini iyoyo handiti saka uyu mai uyu ndochi9 number 2 akafa kozita mumwe akauya futi akaenda kozita mumwe futi akati akaenda ndinowana 9 musango izvo saka stendi yakutaura uyu ndandikapa mwana wake ko vamwe 9 vakuru vesava kundononga vakatorora vandondona wenini handakana kubva pastendi panomwe vakarora ka manisaka kubva kana stendi chinzwa kakati vete mubvunzo wavo vamai avo vanozvataura vati kuti andikatengesa stendi anotengesa vati kuti pakutanga andikatengesa stendi mai stendi vati ende pakutanga vati izo stendi makandipa muchiti ndeyani andakwapa stendi nemukadzi wangu mukuru wandikagara naye ipapo uya hana stendi bo zvina nakobhoera stendi handira kutengesa stendi inini ndinowana 9 vakomana uyu mwana ndikapere stendi kamwana kana 3 years inini waisa kuva pastendi achibanda 9 wakagara pastendi iyoyo wakaona vakadzi vasina basa nemusha asi waita rombo rakanaka uyu anoda musha aiwa pamusoro iyi mukadzi handisitomugara naye ndipapa ndakashamisika autonipira dareka augara nawota chiponda akatiza kumba akaenda kugara nawota chiponda kugara kwake nawota chiponda yaimwe nyaya vati kuti isusu ari kuda kuti mwana wake waakabereka newe asazotambudzika mwana but stendi anakumba mwana asana kuti mwana wangu stendi andakumpa stendi mwana aiwa kama kazvita murudo aiwa andakumpa stendi pa kana inini kana ndichipa munhu stendi ka ndotonina kana dai sabhuka wangu akagara apa ndaupa munhu stendi andakumpa stendi pa stendi nemukadzi wangu mukuru ari kuchitora kuti aiwa arutondinyephera alright amaipindura tinzamai pamusoro inini ndakatenga stand nemurume iri kuharare stendi yakapiwa mukadzi wanga Korenbusi wakatora mukadzi womunhu ndoakaisa kustendi wekuharare ndobva ndatenga stendi iri pachakona pa17 ndobva tora maudhubva aisa stendi ndekamhanya zvidhina zviri pastendi izvozvo yakatovakwa 2 rooms mara tari papo tikatenga tese tikabhadhara stendi tese ndikamhanya zvidhina ndini ndaitolodha zvidhina mumota tikavaka 2 rooms iri pa17 ndikaenda kukotini ndikandofanira kugara mumba pangu ndikaenda kwasabhuku kwanyamaharwa vakanditi zvioni nyaya iripo ndeyekuti imba yakambogara mumwe munhu inonetsa saka imi mikazibhedhi chiye ndikuratidze kazibhedhi akutengerei pakachipa muvakire mwana zviro zvani nakazibhedhi alright kazibhedhi anyika kazibhedhi uyu abva anorora kwazindo anorora kwazindi inini ndakamukweretesa 900 US ndamukweretesa 900 US ipa mai majenova auya zvakanzi ini ndawana mari 200 US 500 andakuiwana saka ini ndikafonera nezuro kunzi baba vatengesa stendi yemwana ndini nyakutogobora sabhuwa kuzviziva ndikatobhadhara vanhu vokumba baba vangu stendi yemurwira mai iri kupi iri kupagati aiwa pamusoro iyi stendi ikutaura kunzi iri pachakonda panapa uyu mukadzi uya kuti anzi ndikatengera maudi handiti
chimubvunzai kuti maudi naiye mukuru ndeupi vandikatanga kurora ndeupi nini mubvunzei ipapo uyu ndiwane zuro maudi akutaura wachoka ndoma 90 chakuti 1990 chakuti ndo pa9 vakadzi vakutaura maudi akutopa namba 4 munzwa ndiye muridzi westand uyu akutokirema zvese zvese zvakutokirema yokuharare haisi stand yangu ndikatibva stand nyanzvadzi yangu stand harare amai matisabhuka kudzandisa sabhuko kwagatsi uko ari kuzviziva kuti ndikatema kuti wakatema pamwe wakandipa ndivakire ndikatitema tirime kusi kuti ugare andida kuti ugare ndikati tivake rese ndikatitema tivake tiringe tigare nyaya iyi haisi nyowani uyu munhu is used kumadrama ubvunza kuti nyaya iyoyi handiisi here atondifonera achindinyengetedza nyaya iyoyi nyaya iyi ingadai kaka kudare last year but 1 vabvunza amai ndikutoshamisa pano kuti Cuthbert Chibanda akauya akati ndikumbire mukadzi ende akundogadzisana naye zvitoshamisa kuti akagara apa nyaya haisi nyaya stand aiwa akahamira nyaya kunetsana kwataita kumba haisi nyaya stand stand ndiye mukadzi wangu chimwe handitaurika kuvewa handida kutaura kazvadoziya zvikutotishamisa kuti vanhu ava stand kutaurwa emachiyango ma17 anozviziva haarambe zvatoshamisa kuti vakupinza nyaya yestand yekuruzevha yacho atosarwa ne600 kuti ibhadharwe akaitengesa akapiwa 400 mubvunzei baba kana achida ndofonera munhu wacho pandova ndatomubata nemhosva kuti akutengesa nyika yangu so handisi kuda ndikuramba ndakatarisa ndikuona mese mukuita madrama is good in dramas anoekta ka but kana achida kuekta ndodaidza mupurisa wangu waya nenhamba ndofonera munhu ndoda munhu anozvityora ari pakati menyaya ini ndinenge chiziva zvokuti yazoitika munharaunda akatengesa akapiwa 400 kwasara 600 akaitengesa 1000 so mukadzi uyu haasi kupenga but anotaura ine polite way zvaataura zvese zvenhamba yevakadzi haisino ishu iri munomo ishu ndekuti amai Cuthbert teerera ishu iri munomo yokuti amai akurwira nhaka yemwana wavo iyoyo ndoine basa number of women uneverenga vako verenga venyu vachidoma vakawandisa saka isusu ngatiwirirane minyin'ina munomuka toda kutonga nyaya hati kubreak about women vamuri kuabhisa kuti vasvike 11 isisi hatinei nazvo isu but wakaitengesa novane ishu yangu newe kana usina ngatiisiye nyaya iyi inoyamiswa 13 nokuigira proof kasi munhu akapatenga haapagari ndozvata kutongowirirana muno toiisa nyaya iyi kuswa 13 sabhuko ouyapo sabhuko ngayo akarova pini yake mazuva ndada kudzirana vanhu vakapfeka zvinhu zvavo akanyepa ndinotora pini yangu bcause ivhu iri ndorati kuchengetedza uyo ada kubreka nezvaari kuita saka munhu aiswa 13 amai jedeni mukutaura nyaya yenyu semunyaya ndinoti sabhuko auye nemunhu wacho ndichamufonera mai maiso akabhadhara $400 saka munhu aiswa 13